kuti tiende Mwari nekuda kwebasa rake riri pano. Amen. Tine kutenda kwakasimba kwekuti presence yaMwari iri papi nai iri pano. Saka zvinongosiyana nekuti iwewe uri pauri papi pano. Uzogona pano usiri papi nai pano. Saka pane zvinogona kuitika panapa simba raMwari rakatoonekwa, iwewe ukatotorika kutoriona, rakatotadza kutowana chatoita pauri nekuti iwo mumweya uko papi, nekuti zvinhu zvaMwari zvinoitwa papi nai mumweya. Handiti Jesu achitaura nemukadzi muSamaria anoti ichasvika nguva, uye ndinoti zvino yatokwana, yekuti vanonamata Mwari vachamunamata mumweya chi nemuzokwadi. Saka Mwari anonamatwa mumweya nemuchokwadi. Saka unogona kupinda mumweya usina chokwadi, wakafunga kuti ukuita zvinhu zvaMwari, watova kudarkness. Woti mumweya unogona kupindamo asi usina chi chokwadi. Saka wakapinda mumweya une zokwadi, unoenda papresence yaMwari mulight. Handitika. Saka zvinofana kugara zvakabatana chi saizvozvo. Saka izvi tinoramba tichizvitaura kuti vanhu vazive chikonzero mazuva anaya kana nguva yatine yashata. Tozotaura shoko raMwari. Zvinonyengera vanhu zvakaita sei zvakawanda. Handiti because chinhu chinoshamisa chekuti munhu anogona kubva panapa akataura nendimi obva watozonzwa kuti mangwana acho abatwa achitaura. Saka ndipo unosara une confusion yekuti chii changa chiitika. Wonoti pamwe padzainamata dziri mumweya pacho asi dzisiri muchina muchokwadi. Anokwanisa kutaura. Saka it's a danger kunamata Mwari usiri mumweya nemuzokwadi. Handitika. Unofana kuva mumweya nemuchina nemuchokwadi, nekuti mumweya muri so dangerous kana wapindamo usiri muzokwadi. Handitika. Nokuti Paul achitaura kuti isusu hatirwi nenyama neropa, tinorwa nemweya iri muchadenga, mweya in high places. Handiti. Saka ndinotamira unopinda mumweya mune zvakawanda zvirimo imomo. Uri panzira kutaura. Saka kana usiri muzokwadi, pane vakakumbirira mumweya kuti vashamwaridzane chi newe mupi mumweya. Handiti. Kana uri muzokwadiwo pane vakakumbirira mumweya kuti vashamwaridzane newe chi mumweya. Asi nyaya yakakosha ndeyekuva mumweya nemuzokwadi. Saka mukati mezuva ranhasi handina nguva. Profeta wangu aitaura neni akanditi tofana kupa Mwari limit nhasi. Handitaura zvinhu zvachira kuti dii, but I think mumweya tofana kumbomulimita. Okay, amen. Handakakaza kuzwa ndatogona ndotosaura mana bona ndapamba naro nekuti aprofeti mwemuzi wakazoti tofana kupa Mwari limit. Saka hanzi Mwari hapane kupiwa chi limit. Bosi baba nanda kutongogaya kuti ndakati gaga ndo watatosiya endezozo ndozvikwanisa kuti. Amen church. Saka nhasi Mwari ngawatibatsire tivhure mabhaibheri edu kuna Mark chapter 8. Chero zvakadaro hatizotore nguva ino zvakanyanya nekuti ndichataura nyaya yamakajaira kunzwa. Mark chapter 8 kana kuti Marko chapter 8. Kana masvika ipapo I think nyaya yandokuda indangira pavhesi ya8 ya 22. Mark chapter 8. Ndoda muverenga anogona kuverenga chikaranga ndizvi. Chikaranga ndimango zvinzwa kuti Yesu hatisati aenda kuBible school, saka chirungu chinovhiringa. Chazotonguva yacho kana yasvika tagona kuti ana iyi pipi tinoitwa nani navachidhako vari panapa vye tinotozva kuti mayandisi itori nguva inguva chete. Handitika inokwana. Saka kana pane asvika ipapo vari willing kuverenga, doti ativerengere ipapo kubva pavhesi ya22 kusvika pa25 obvagara pasa. Vhesi 22 kusvika pa 25.
obva agara ke pasi. Tsamba yakumbirwa Marko 8 verse 22 paine musoro shoko uripo Jesu unosvinudza bofu paBhetsaida. Amen. 22 verse zvino vakasvika paBhetsaida vakauya nebofu vakakumbira zvikuru paari kuti amunyangate. Akabata ruoko rwebofu akamuisa kunze kwomusha ndokupfira mate mumeso ake. Akaisa maoko pamusoro pake akamubvunza achiti, unoona chinhu here? Iye akatarira akati, ndinoona vanhu, ndinovavona vachifamba vakafanana nemiti. Zvino akaisazve maoko pamusoro pameso ake, iye akatarisa akaporeswa akavona zvose zvakanaka. Amen. Mwari ngaakomborogorwa kweshoko iri. Saka panapa tinonzwa nyaya takajera, nyaya yebofu rakawanikwa paBhetsaida. Handiti zvinonzi Jesu asvika pabofu raiva paBhetsaida anosvika pariri. Zvinonzi vakakumbira kuti vabate bofu riripo. Handiti vakamukumbira Jesu kuti munyangatei kuti aita sei apore. Asi pane nyaya ndotanga kudai pavhesi ya23. Jesu haana kungotanga nekubata achimunyangata. Handitika? Bhaibheri chinobudisa zvakanaka ipapo. Akabata ruoko rwebofu akamisa kunze kwomusha. Handitika? Bhaibheri chinobudisa, and he took the blind man by the hand and led him out of the town. Amen. Saka asvika pamunhu arikuporesa zvasiyana dzimwe nguva. Handitika? Mumwe aingosvikobata mupendero wegauni otopora. Handitika? Mumwe aitotumira shoko. Handitika? Obva ati nditumei ndozvazva ndoita munhu oita sei otopora. Handitika? Mumwe aingonzimuka. Handiti tora nhoo dzako oita sei ufambe. Handitika? This time asvika pabofu iri manje. Iri bofu iri Jesu pane chinhu bata anotanga kuita. Anoribata ruoko rwaro. Handika? Obva amufamba naro achiendesa kunze kwemusha. Amen. Yese deliverance nda kwetu. Munhu afana kuporeswa. Handitika? Asi Jesu panapa haasi kumuporesera paanga ari. Ada kumbotanga afamba naye achimuisa kunze kwemusha. Amen. Saka ndikuti panapa tinenge tikatoungana saizvo zvizvi. Handitika? Jesu aripo ari kuporesa. WepaBhetsaida ari kusvikirwa achiti sumuka tora nhoo dzako oita sei uenda. Handiti uya utosvikirwa aitaurwa nyaya yake kuti uenda. Handitika? Ndeva makota ari kunzi ndibate ruoko rwangu ndokuti ndofamba neni ndende newe kunze kwemusha. Amen. Jesu anakuweresa bofu riri paBhetsaida. Saka uchauchenjedza nyaya yacho mai kuti Jesu kana pane nyaya yaari kutaura manje. Amen. Nyaya yaitaurwa naJesu panapa ndeyekuti nhau haisi padeliverance chete. Nhau iri pakuti iwewe unozodhilivharwa wabva zvimauri. Unofanira kumbofamba naJesu zvishoma. Handitika? Kana wamudzwisisa zvishoma. Handitika? Akuisa kunze kwemusha, akubudisa mukati mezvinhu zvaunorarama, akubudisa mukati memabiro ekumusha kwenyu nekuti vanhu vemusha menyu nezvawakabuda mumusha menyu ndenochizokupa deliverance wava kunze kwemusha. Hallelujah. Saka chaanenge achizviitira manje chekuti kana zvakazoitika wava kunze kwemusha, kana deliverance yakachizouya wakanga watopwa ine deliverance yaungosina kutarisa kuti kunobatwa ruoko uchiendwa nekunze kwemusha ideliverance yakapfuura kuona. Saka unenge nguva panapa kuti munhu anogona kudzokera kumba kwake achifunda kuti hapana kuitika imwe deliverance pano nekuti auya panapa aida kunowana basa. Pane deliverance yaitika panapa nekuti Jesu ari kuti rekani kufamba neyo zvishoma mumweya nekuti pane chakati nechakati tinoda kuti chigadziriswe. Mwari isati yauya nekuti Mwari yakauya unoita benzi. Amen. Saka uchaona kuti Jesu ari kuti ndinoda kuti mbofamba neyo zvishoma. Ndende nokunze kwemusha. Ndinoda kuti mbofamba neyo zvishoma.
Depende hasha. Timauri kali. Natenda matestimony ndia. Pale sisi kutia ndio tutapendi tutasanjoji. Saka maya rupa testimony wa tutochi. Bali po. Andika palai. Parola mari po dareba. Mubanza ndio paupenja uke. Mari bali wa itochi nikali kufamba nyewe. Zishoma. Pale ndio chiko ndezo. Andika kuja na mpenyo wako. Para kufamba nyewe. Iwo chukuna kuje hapana chikipiki. Bifeti tangu mbata rogo. Akakingati mbuda. Bifeti utukunga ya mchiechi. Pageri kipai ndo tukala hukuma. Pachitono pasina cha itika. Haisinya haya. Na wili kuti. Kana uchinga wa peza. Kulitwa kunzi kwe musha. Jiliba na siya zi. Emejeshi. Saka damu tukula kati ya mtikuti. Chakapina marriages. Tisa chakuda mkunzi kumusha. Dusa mchuna damu tukula kuti kana tamu mba. Tinga chine kwa kwa kumusha. Chakapinda mkatipe mema basa ni kutaka mulizeni tsaka kujita tsaka kwa rwala basa badusani wa buda kuzikumbusha saka basa unataka kukuneza kutuno kuna kutulisia futi chukua ndio uti uchimo msukwangu kuzikumbusha asababu kwa kile kama ndio kuti time Yesu kwa wakati unakufamba newe wakati wa kunonokero wakati wa kule mwana wakati wa kunonokero wakafunga mtukira mazuri uti dai kwa furora na tufunza kwa yaipi iwote mwanangu kwa mali njana ni mwenye kumusha inga tata kwa patrio wana hapo ndo tafuna andika mwanadazi wakatompoesi kwa takana ndio wewe magasunza pale pa bedside bana magashika magasunza mumweshe magamije sumuka toa ndo wewe kwa hii na huyu hakuda process haleluya emejeshi amen. So njati nije zautikana mungu. Achira atenda Yesu tambate ruoko. Abule naye kuze kwemusha. Chero saka zitire banzeka zirika kuze kokoko. Aina ushowe. Aina sube zinoya. Yesu akunda baza zabana. Arutoa zako yenda ko chinyara ile. Wakana kumba kwako. Na kuta hakuna chinoto. Amen. Kuna watu wakawanda. Watakaona Yesu wenzi, wefundu wakunzi. Uyanono kaburorwa. Saka ndio tumezini. Emejeshi. Asmachina mata. Zaidi usanyao. Zitenda zile zinaitwa so. Bana wakatumshaza umoti. Ana mata zitu bitika. Pada isi nyara ndutaro kunewe kaloni situation yoyo. Yoti pale kwa kuda mkati upele. Uruya uchieti, uruya zitu nodiwa, uruna matamari, unomuko china mati pa many dead prayers. Every time uno meditate, pazunu samari, asi zango nika kitobe sakamira, asi nakumira, iya unakunisa process. Jesa kuti, ndibate rogo, temupama zishoma, chiende kuzikwemusha, dokude deliverance yako. Saka jesa na uchanga atira, nenawi, yekuti uzisha pandubo ya uri, nekuti nopale na mutiko. Jesa na uchanga akupisa, pamabasa unora rama, pa environment ya uri, pa waona associated with it, pa zinu waka chaira, pa mahapi zako, pa kuwa zako, alubana uchanga azipeta zote, okuita temu, ola mkrita kapata forever, ndio okupa meso. That's right. That's right. Sikala mkono na kutia noti. Unaona kukumbira meso. Usati wafamba na Yesu show, wakamapiwa, wakamaapisi. Was like uji. Bofurida machanza kwanje kwenda kudenga. Kweli ni kutakanya kwa utazanaka. Ni ngoro ndio tisa kwa uji. Alikuwa sikuona ruchiwa. Amruzo naka. Ilikuwa privilege, ilikuwa bari ya ndo sisiwa. Kulikana kikana kwa maziso, na kwa maziso. Yes. Ya, pale za tutanga, zungumza kwa zaidi. Benga mruzo. Watu wachi. Mnati pana uchene unaitika na uditile warombo. Uchene unaitika especially kudile warombo. No muti murombo. Mnaka vuga mumonya asipata singeti. Akaita mali ndo mmoja ni. Baba anazipata. Yes. Sio mwana mwenzi. Mnataka mama sasa ndiki. Sino digiti na ngoma zinoshinda. Kusinzi tiri kuti zumeni supaka yetu kuti mali tike mkati wa upenyo wake. Mali waruta uyaona ngofambwa naye. Hakuna ngofambwa naye. Kuti kana tiri manje zoya zishoka kana mali
yakauya apa nemusoro para emechechi saka Jesu akazviona pamuvura akasvika rege ndobati iri ndakasiyana wandakafunza mabetisaida awe hanga ari poyo andika asi idzi dzakaona tisina kufamba nadzo dzakakutanga kuona papa dziri pakati peguta mukati guta makaitwa dzakatangira kuona dziri meguta idzi nokuti zvaine mumusoro madzo izvo dzaifunga pamusoro pemunhu idzo dzichinezi dzakasiri izvo pakutanga dzaipamunoti munhu akaita memuti muti dzaifunga sei tendera dzaizoona munhu dzozoona mudzimai namaziso dzisina kunge dzabatwa uoko zvishoma dzaidzokera kumashure saka Jesu anofamba nadzo zvishoma afamba nadzo zvishoma abuda nadzo kunze kweguta ndopaanodzibata kumeso kekutanga anditi adzibata kumeso kekutanga anodzibvunza kuti unoonei chinzwai kudhomoka manje ndinoona vanhu vakaita semiti emejesu iri bofu kapa kuzvarwa kware muti wakauona kupi iyo muti wakaona kupi unoziva kuti mutiwe wauti ndikuona vanhu vakaita semiti saka kunoti pamaimagination pakusaziva kwadzo dziri murima anditika zvakaita munhu ndozvazaikuona zvakaita muti emejesu pasiti vanhu vatingotaura nezvi taisatarisira kuti munhu akaita zvaakaita zvamwiri zvondo zvakaita munhu dzaibongoti uyu ndoti muti saka dai padzakapiwa first church dzakapiwa demo kunze nonovakasha sango gobore dzaipedza vanhu vose nedemo nokuti dzinoona vanhu semiti saka dzaisaona saka pane point yekuti mukati meupenyu hwako unogona kufunga ndakuziva iwe usingazivi zvokuti unogona kutotaura kuti inini nhauti ndinodzinzwisisa usingachinonzwisiswa zvokuti kana inhau yekuti zvimwe zvinhu zvikuitika mukati meupenyu hwavanhu so mafairas ari kuitika mukati meupenyu hwavanhu nekutambudza kutavanhu nekuchema kuri kutavanhu nekuti vakafunga kuti vakuona vakafunga kuti vakuziva vasina chinozivikanwa panana vokutambura nemakesi so engoti vakatsvinyira vabereki vavo kwavazvara vachifunga kuti havachisina vanhu kwapedza chikoro saka izvo dzakafunga kuti dzaakuziva dzakafunga dzaakuziva upenyu mama tisapoimira muno vanaye ndekuti ukaona rome mukomana waunaona wakafungwa ndiye murume boza anorora murume asi mukomana saka problem yakaikana ndekuti iwo hausati wakuda kukuona saka dai waitsiurwa chaisvika chikutsura waitaura kuti ndiye murume chaiye iwo tiri kuona mukomana akufara saka pane nguva yaungasvika nguva yekuti hausati wakuona pane chaunoziva wakatura mukadzi akakutisa kwenda akaendawe ina wekuti hauna kuona maso ako anga asati woona zvakanaka meso ako ari kuona vanhu vakaita semiti ndochikonzera wakatora pambi ukaisa munhu speed kumhanya pane vanhu vanogona kumhanya zvonidaakutora ndakuenda upenyu hwake hwese dzaingoramba dzinokweta vanhu vakaita semiti dzaingoramba dziri muignorance ende dzichidifenda dzichifunga kuti dzisu kuna vanhu vokuti vakatanga kudifenda zvinhu zvisizvo mukati meupenyu so unotanga kuzvibvunza kuti resening dzacho dziri pati anotaura kuti munhu munhu wakabona achishingira zvinhu zvaanoshingira kuita mukati meupenyu so waona kuti chii kuitika pamunhu uyu then nhau yekuti akabatwa kauwana tovarwa pasi emejesu chisari kuti makaya kuchechi makatendeuka that is a church anditika asi hazvikureva kuti makawana zvose munoda kunobatwa kechipiri saka ndo problem itika yekuti iwo wakabatwa kamwe chete wakafunga zvaita ndoenda kuti usimuka uchimizana amwene wako uchitukana nawo nekuti problem itika ndikuti unoona amwene wako semiti unoona vanhu vakaita semiti tikozoita kuti murume wako iwewe umuchinyira chita kuti unoona vanhu vakaita semiti chinoita
Urikuona chimuti. Ndio attitude yako iyi ikanganike kwa. Kuna vanhu vangoipirwa navanhu. Kungoipirwa nemuntu. Kungoti munoona mofu anofara. Kochi anofara. Anofara. Kochi chinenge anofara. Una timotiro timotiro ndambo vari pachipi. It's demoni because they waiona munhu semunhu waimuda. Chinoenda kusamunde inawe kuti uri kuona munhu akaita semiti. Ichimwa ndinoda kumbobatwa zvakare kechipika. Ndaitoti ndinoona patandione. Ino zvakapruvwa mukati meupenyu hwako kakawanda namaerrors aunoramba uchidzokorodza kuita mukati meupenyu. Ino zvinobada kukuratidza kuti handione. Arrogance dzinobada kupera pamunhu. Kuna vanhu vari so arrogant kuti havapinge kana advice. Nena kuti vanoti vanoita sei? Asi dambudziko rikuitika pana ndokuti munhu unogona wakabatwa kamwe chete. Usati wabatwa chipiri. Unogona kunge uchiri muprocess yekuti Jesu achiri kufamba newe. Saka ndikutaura kuti upenyu hwedu chinamata Mwari it's a journey. Akasingori kanhau kekuti kanongoitika kakangopera kasika event. Kunamata Mwari haisi event. Yekuti tawe tongonamata watati takuenda kumba tanamata Mwari. Upenyu handitika pane nguva yekudiscover yekuti Mwari anokudiscover wosangana naye. Handitika wotishe nokubura mundinyangate. Iye ndiye anoziva kuti hayi hasida kunyangata. Chikakutamba pana kubata ruoko rwomunhu. Kana ndichenda kuda naye kuguta munhu ndofanira kuzomunyangata kaviri. Iwe waone vanhu vakaita semiti. Imanzibaya rume munoona sei? Wakuzoona kuti varume vese imbwa chete dzinodzoka kubva pachitu. Toda second judge. Because asukwanisa kuklika nereality hadzione. Haukama unogeneralize vanhu vese nekuda kwemunhu wako hwana akakutambudza. Obvata varume vese vari munyika ino nekuda kwehwana akakutambudza. Shukurwa nemunhu hwana wototi vanhu vese havaiti. Zvinoita izvozvo. Toti madzimai ese ifambi nekuti wako akaita uhombo. Handinozoona. Saka problem inenge iripo ndeyekuti urikuda kubatwa nechipiri. Kana wabatwa nechipiri unogona kunzwisisa chimiro chezvinhu. Nekuti dzimwe nguva zvauri kuti ndizvo hazvisi. Unogona kurarama muera upenyu hwako hwese uchifunga kuti ndizvo. Saka nyari kuti pana paisi kuti uti pepe ndakaona hangu chigudzwa uye ndakaona chimuti zvichida kufamba naMwari chichi andika inawe kungoti munhu azvimise pamberi paMwari ati Mwari ndinobvuma kuti ini handizive. Mwari ndinobvuma kuti handitati handione. Amen. Bosi kune vanhu vakuti kana totaura kutohunga totaura ini ndakangwana nei. Ini ndoziva. Hakuna munhu anoziva. Bhaibheri richitaura zvakada kuna zvakazarwa chapter 2 patsamba yakanyorwa paEfeso. Jesu anoti panonyorwa tsamba yekukereke kumutumwa ari paEfeso. Jesu anoti ini ndinoziva. Jesu ndiye anoziva. Ini hapana vanoziva. Hauna? Hapana chinhu wacho unoziva. The only way yaungatoziva wewe ndeunge Jesu aita impart knowledge mawe. Ambokubata aita resolve. Zvida panguva yekungoti ukuziva hapana chawaiziva. Iyo kune vanhu vasingataurike navo pamusoro peupenyu. Unobva aitaura kuti takabva nekuko takazodai tikadai kumhunga uku hakuna kwakazodai kwati kumhunga hakuna itwa. But problem ipo ndeyekuti wakangosvikako wakasadziona nekuti iwe waita sei hauna kubatwa chitu. Saka unogona kupinda kune mumhunga inoitwa wakasangodziona. Unobuda kune pemberedzwa ukapinda kune imwe wakapinda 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 basa wakapinda imwe wakapinda imwe wakapinda imwe wakatanga imwe business wakatanga imwe wakatanga imwe wakatanga imwe esanywe ndo nasingaite. Hallelujah. Then unofunga kuti era iri muvanhu vakusangana navo kusangana navanhu vakaipa. Problem mungwandiwe.
uda mubatwa kechitu Mwari anoda kuti kubata kechipiri mukati muupenyu hwako. Pane maareas aunotoziva kuti Mwari ndiri munhu ndinoutera apa nepapa mukati muupenyu. Pane pazvinoratidza kuti apa hazvifambe mumaareas aya mukati muupenyu. Pane dzimwe nguva ndakanga ndakutopera moyo, asi ndauya nhasi ndichiti ndikakupera moyo. Zvichida Jesu ari kumbobata neruoko rwake achiti ngatimbobudei kuti vechinai kuti munoziva kune magood stories andakazwa kana makambozvirekeza. Vanhu vese vanonzi vakanonoka kuroora vanoziva kuchengeta mushayiwa. Dzinoandastenda kuti mukadzi avenisa kuwana nemukadzi wacho anoandastenda kuti akuroorwa zhinji nyore murikuzvakutaura. Saka kashoma kuti uone munhu anzi akanonoka kuroorwa kana anonoka kuroora achinzi azobuda mimba yacho. Saka ndinokuva zvinoitika manje kuti imi munofunga kuti pamwe ari kuchengetedza imba yene nekuti hadzinalakira varume. Aiwa period iyoyo yaakambofamba yakareba kudaro iyo achitsvaga anomuroora kana achitsvaga wokuroora. Mwari pane zvavaigadzirisa, pane zvakagadziriswa dzaiburiswa kunzi wemusha. Pane vamwe vari kutanga kujaya mudzimba dzavo, pane vasikana madzimai akutanga mumhandara ari mudzimba ari achuru motoshaura chichakutika pana mai wotoona kuti ava vari pakaita era havana kuwana mukana wekunobatwa ruoko vachifamba naKristu vachiiswa kunze kwemusha. Saka toona vazhinji tirikungorarama tichiri mukati memusha. Saka pureya kutanga vanhu vanofana kunamatira Mwari kuti Mwari imbondibate ruoko ndibude kunze kwemusha. Pane zvinhu nyiko dzakaitwa mukati memusha waunogara iwewe. Pane zvinhu zvinotaurwa zvinoenderana neropa rako, zvinoenderana nedzidza rako. Handitika zvokuti kana zvichitaurwa izvozvo nyiko dzichiitwa zita rako rinotaurwa pazviri zvimwe zvaitombotaurwa zita pakangoiswa ropa rezita neguru rako kesinovayaitwa ipapo. Saka zvinongoteerera une ropa ripi iroro. Saka Jesu ari kuti pane nhau inofanira kuitika panapa. Pane zvinotanga kuitwa zvimwe zvisina zvaita zvaitwa. Unofanira kuti umbobviswa apa. Deliverance yekutanga ndekuti ndifambe newe silently, zviri very quiet, zvisina noise. Nyaya iripo ndeyekuti you will stick with me. Ndakakubata ruoko ngatifambe mijana tichienda kunze kwemusha. Hapana noise, hapana zvwezve. Kana chinga chasvika ikoko uchangoona. Mwari watonamata hadisappoint. Ene Mwari watonamata haana kuti akafeira. Ndo chikonzero ini ndinotoziva. Kana pane manhau ipa mune vandatangoziva nditi panhau ipi ndinotoziva manje. Ini ndinotoziva kuti Mwari hadisappoint. Because pane zvinhu zvokuti unobhiliva. Handitika toti tinotenda kwazviri handitika. Asi panhau ipi ndinotoziva handitendi kana kubhiliva kuti Mwari hadisappoint. Panhau ipi ndinoenda sei ndinoziva. Nokuti pane nguva yandakabhiliva Mwari akatiratidza kuti hadisappoint. From that time ndakatanga kuziva. Amen church. Saka pane point yekuti tinogona kubhiliva, tinogona kutenda. Ende chikwadi vanhu vanofana kubhiliva kana kutenda. But mukati upenyu hwako ndikwasangana naMwari, pane point yekuti tasvika pakuziva kuti Mwari aita sei hadisappoint. Saka chirakaita kuti akunonoka. Munhu haafaniri kubva pana Mwari, munhu haafaniri kupererwa nekuti unoziva kuti Mwari watonamata ini. Pane zviri kuitika panguva yakanyara. Pane zviri kuitika ndinoziva kuti hadisappoint. Ndinoziva kuti zvichaita chete. Munoziva kuti Mwari haanyebe. Mwari anga akataura chichaitika. Handika rimwe gore ambuya varonda mushanda vakaniprofita kuti ndicharura mukadzonga amaitiraramiro mamadezi acho ndiregererei. Vakaniprofita ndicharura mukadzi wangu. Handivajamukira ngati ndinotora zvekuroora inini sina kana mari. Izvo mutangi kutaura kuti mari para awa ane vamama taura zvemari endikwadzimba dzamuzaya papi pamari mupanza mutaura asi Mwari hadhako. Handitika chero pfungwa dzavo dzasiri ikokoko. Mwari vane nzira yavanozoita nayo zvinhu zvavo. Chiringoripo chenewo chekuti unofanira kuramba uri pana Mwari. Ende kana Mwari akuita zvinhu zvake unotongoshamisa wakasi zvakuitika. Saka vanhu vafrustrated mukati muupenyu
kuti sei sikuita kwandiri, sei singandifambire. Mwari vari kuti aiwa itinyaya ingatimofamba zvishoma tibude kunze kwemusha. Pane nhau dzinoda kugadziswa apa, pane pasi yako inoda kukliwa apa, pane zvakawanda zvoda kupedzwa apa. Then wachigamuchira zvinowani, then wotanga zvinhu zvako zvakanaka. Saka tinoda mudzoro kushaya patience. Amen church. Tinoda mudzoro kushaya patience. Hatina moyo murefu sekuti vamwe vakangofamba pijana naye Kristu vasati vatosvika kunze kwemusha ndobva vabuda vakati hakuna chinoitwa kuya kwe. Chii chakazoita kuti musiye kuchechi kuya hakuna chinoitwa kwe. Ine maondera mwari chete ndoti vanenge vanoponesana zvekuzivana. Vanenge vanoponesana zvekuzivana vanhu vachiposi. Ukanzwaoneka chikweza matestimony ko vati magara imomo. Ine atoti tiamchere imomo. Inandibona zvoita sei zvichiitika kunzwa. Haisi nawe kuti vanhu vari kuponesana zvekuzivana. Inawe kuti pamwe ari kuita testimony hausi kuziva distance yaafambawo nemuchinda achinobuda kuzwechene nekuti hamuna kusvikirana. Hausi kuziva kuti time yaazosvika panapa bcause pane munhu unoda kasviko pana pani padeliverance papo handitika. Hausi kuziva kuti paazosvikawo panapa kwaari kubvaiko kuna Kristu vakamhekwa fambo existence yakareba sei pamwe panapa ndopaasvikira kunze kwemusha. Emekeshi. Saka kuti nawaende chitaurwa kuti sei vanhu vachiti vakadeliverwa nhasi vozodzoka futi mangwana vachipiwa the same deliverance. Handika pamwe idambudziro kuti deliverance iri kuitwa kuvanhu vasati vabuda kuzomusha. Zvinobatsire kuti tokuita deliverance panapa yeupombwe iwo kutodzokera kumba kwacho kumurume weupombwe. Hamupanzwa kutaura. Saka kuti pane kufamba kwangofanira kumbofambwa nako naMwari achikuona wagona kusiya upombwe. Handika then iye uchitwa deliverance then wochipinda mumba. Wagona kusiya upombwe iyoyo then wopinda mudeliverance wochiwana mudzimai. Muchaona kuti pane vakomana vari kutsvaga madzimai izvozvizvi, asi izvozvizvi pane wawanawo waanotorana nawo kudzimba dzavo, asi pamusoro pazvo anoda kutsvaga chii? Mukadzi. Saka those people uchiona kuti vanosvika panapa weitwa deliverance panapa wodzingwa mhepo odzoka futi next week anenge achidzingwa semumhepo zvichidai nawe kuti vanhu ava havasati vambofamba zvishoma naKristu. Nekuti hazvishande kuti muti munonamata Mwari muchirambira mumabasa etsvina. Amen church. Izvo zviri pakunanga chete nganga adzibvunzi. Handiti? Vamwari zvinotoda kururama. Handitika? Kunoda kuti sei? Hakubvunzwe, unotongobvunzwa kuti unoda ropa rehama here kana remutorwa here kana rechi iwe tombochuza muri papo muchiende kachi mberi ndezvekunanga izvo. Handiti? Zvekunoku izvike ropa rinoshanda nderaKristu. Saka raKristu rinoenwa nekururama. Amen church. RaKristu rinoenwa nekururama. Saka panapa panogona kungoitika madhiri engoti pane zvinoitika pana une presence yaMwari iripo. Handitika? Kristu aripo zvinoburitswa deliverance wozomuka wofamba woenda. Handitika? Wodzokera futi mumatopa ako aya wodzoka panapa wodzokera futi mumatopa aya zvinosvika panguva yekuti tichapedza isi confident vanhu. Amen church. Hapana ndinopedza confident vanhu vaMwari kuti unogona kutozongoti ndiri kutumwa zvoshuwa here kuti munhu yanoramba achingouya panapa toita deliverance odzoka next time oitwa deliverance. Chero chakagara pazvigara kuti chimbona kufunganya haya kuti munhu waMwari apa ari kudzinga dhimoni zveshuwa apa kana chii chiri kuitika. Amen church. Saka kana inini ndichifika muzvibvunzo ndakagara apa vangani vakapenya muzvibvunzo izvo vakawandisani kuda kuraya confidence yavanhu nekuda kwamabasa ako akaoipa ekuti wakabva pano oenda kumatope odzoka pana kuenda kumatope odzoka pana kuenda kumatope. Munongoti nei club inei? Hakusi kuklub ani? Kune tozvinamata Mwari kamuno. Haisi club yedeliverance yekuti iclub inonzi tikuenda kuclub yedeliverance kuno kuchechi. Handitika? Kuchechi kwekuti makaita zvenyu rumbo rakanaka rekuti kuchechi kwacho kuna munhu ane gift yekudelivera chi kuchechi. Asi tine dambudziko rekuti vanhu varamba kudzokera muzvinhu zvavo then wodzoka kuno kuchechi kuno voramba vari mukati mechi.
ndokuti mbotendera Mwari kuti afambe newe zvishoma ubude kunze kwechi siyai mabasa enyu akaipa. Amen. Che, munozoti uroyi, wangosirwana kuyete. Kuna vanhu vakagara muda vanoroya. Oh yes. Toraje. Ari mupi? Ari muno. Ene dzanakirwa zvazo vana profeta vanhu vanochengetedza chimiro chavanhu. Anditika avazokuti mai unoenda sei munoroya. Anditika vanogona kuzombotiwa pane mweya wakaipa pamuri unozomboitwa dzimwe nguva muzombo karuka mapengenuka kuti pamba pavanhu kana kuti tendera vachingodaro but haisienda vari kuona but zvinodetsa kuti havasi kuziva magasi ako ndiyei ekuti uri kuzva kuti muroyi uya kuti vanavachiudatirivaiti nyangwe inatokumira papa magasi enyu ndiyei kuti munoziva kuti mabasa enyu akaipa chaizvo munosvika pana moti Mwari ngaaniponese zvinofanira kuti ari kuya pana vaivi Mwari munhu waMwari namatirai smorals yangu kurwara kuti kumira kwakati munhu waMwari magasi wayo ndiyei. Hallelujah. Kuti magasi wayo ndiyei amunenge muchiita iwayo. So unozoti acho ndobva pakuti tine chifungo kuti vanhu vakabatwa anditika vakabatwa naJesu zvinotoda kuziva Mwari asi dambudziko riripo nderekuti vakabatwa kamwe chete havatozwisisa kumba kwaMwari kunoitwei. Because munhu akabatwa kaviri anoona anoziva anoti kazokumbira puya yakadaro. Chii chinopa munhu magasi akadaro? Chii chinokupa magasi ekuti unobva kuti wakasununguka kutonyoresa ndokutotanga kuti akuenda kuchii? Chii chinokupa magasi? Hamunozoti ino the body of Christ. Saka uroti iwo wakauya wakaora tese tinonetawo. Amen. Hamunozana kutaura tese tinotonetawo because pana vanhu kuti tese tinofana kubaka muno. Handiti chero nedeliverance yakaitwa kuti kune mumwe kwandika inogona kutokoneswa newe. Kwani nekuti waone zvaunoona kana zvaunoita waimbofanira kuona kuti pana Mwari chete. There is edification to the church. Kururama kwako chete ikoko nguva yaunoimba ndika ndiro zvichidayira nekururama. Amen church. Anorona problem yako kuti manje kuti stage yakatemwa kwa entertainment event. Andika akuti kuti vanhu arapapa zvanovaita zvakaipa aiwa. Asi kana vasingaite vana Mwari pazviri. Hazvina impact. Kana vachimba vasingati Mwari pazviri hazvinenge senga. Asi vanazvita Mwari vanaye mazviri andinokudzisaka ndozvinoita kuti ana asinotenderwa vachimba vana Mwari. Kana muchiti wakasvika panapa wombomira vanhu vachinamata mweya mutsvene uchisimudza kutika mukamba wacho kombosimudzwako handiti wendimi zvangu but nachinzwa chase zvichahambi dzikaburema unazwa kuti mweya waMwari urimo munhu. Chiriwo unodistractawa pana vanongoti haleluya unozoti izvi zvinoda kudzikama. Handika presence yaMwari mweya waMwari urikufamba pakati penyu. Munozviona kana mweya waMwari wapakati penyu chazvagara kuzhanganira kunopera. Pane kama kuzhanganira zvo kanenge chimboitwa kuti tichipanana simba tiita zvekumanikidza chikunoza chigari chokurenga kuti zvimboita somuruzvisaka. Asi kana mweya waMwari wapakati pedu so pane mavoices atinofamba nawo. Anditika nekauhunu katinofamba kuti kujamba chakonogona kutya. Anditika nokuti unenge papresence yake tikuita zvinhu zvaMwari. Chii chiri kukonesa zviitike saizvozvo zvichida tose kana takabatwa kamwe chete. Saka ina wekurangarira andika ina wekurangarira profeti vachiya kumberi dai Mwari wakakombora kwenda kwashoko rizvinokudza mari kusingaperi. Amen.